iwe kana munhu ukachenjera toda kudzidzisa iwe kana ukachenjera ipa zvakesari kunani kuna Kesari saka pamusoro chakabecho zvese saka ndakupa nemaita kweta zvisizvo zvese ndakupa ndelo zvake aiwa ka iwe sore mambo kodza mambo kudasei iwe teerera uzewe kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Klemi kuti ndoda kuziva chamukushungudzira pamba pangu patakasiwa nomume wangu uye zvinoda kuziva kuti asati mugove nhumbi kazvituma zvehama yenyu yani taurai taurisai pamusore dasi kuti inini ndakarohwa 88 23 March. Akazofa musi wa 15. Akazofa musi wa 15 July. Akazoradzwa musi wa 17 July. Saka ndobva zvanzi mudzi yedu kufanira kugurika. Ende munogadzirira kumba. Taita kumba zvakagadzirira. Saka taburisa midziyo iyi. Saka taburisa mudziyo panze. Pakasumudzwa kumbezera baba vakapiwa, kumbezera amai vakapiwa, vazukuru vakanhonga yakanyonga dzunzu yakasaishiwa. Saka ndobva pauya mubvana wababa mutini naziva kuita mhuri nababa vane mhuri neumwe mubvai ine mudzimu washanda mabasa mhuri mukanoziva. Saka ndokunzi zvitumba izvi hazvichagoyerwa tarangira kudaito zvitumba zvababa wacho zvikanzi hazvigoyeri pakutotiwa mumba akaine mhosva yakana ingurizongaita ndombizo kuti mwakachibvira ndokubva zvanzi chidzorera ichi zvinizvimba kumbezera karapiwa amai bharadzorera rakarapiwa babadze bharadzorera vazukuru vaine bharadzorera tatadzorera mumba vanhu ndobva vafamba vadzoka ini ndakabudawo mumba kuti tinonzwa kuti kudzoka kwavaita kwanzi kudii ndokunzi kwatafambawo kwanzizvo uya udzimudzimu elikana mukabvisa mombe yaari kuda kuti zviya igwewe pasina mombe yacho munenge muchipani imi mafanira kubvisa mombe muprofeti akati munofanira kureurura imi mesana baba kana mareurura mozve munditora kana manditora inini ndichaza zvandichaita kuti mhepo ndibvise kana kuti muzogova zvakarakanzira kwadoka kuzotadzorera ndokubva manheru tapedza kujasadzi inomba mamwe medu rabata kuti mudzimu yobata kuti zvakwana iwe nyaya ini ndiri munina wemadzimai vari kutaura ndinokutsananguza zvangu ndinokwanisa kutitsananguza asi isusu namai vakaita ma44 vakanzi hatina chatinotaurwa dispepa aiwa mapepa tikaziva inini handachativanziva mapepa aya vakakwira nditi inini ndobhatati handizive inozivanwa kukumba saka kumba ndakazivedavendorokuroexplain uye nepepa ivo vanaro irao ndinaro takaenda koti namba 8 teerera uzwe ndati amai vari kuti amai guru vako vari kuti shamwari tatora nguva uyaiti gowe mbacha chichiutasa kuti mbacha dzigoviwe pindura mubvunzo pamusoro echanga zvavari kutaura ivo isusu takavadedza kuti zai tichikukura zvadai sekumadaiotadzauaa tikurukure kuti tingabhuye zvimbacha wakati nyaya yangu inobuda kumadharekete saka tingovatera zvavari kuda. Alright, waita zvakanaka. Unogara kupi? Ndinogara paNyarugunda. Wauya kokupedzisira. Pamusoro changu. Unoti kutsanangura kuti vanetse kugwa
ndikatendera woka kunowanetsi mapepa akabatwa aya haana judgment ari kuti mese both parties ende kwamavo wamunoda ndianopedza nyaya idzi asi nyaya iri apera mese izvi amai ava netesafiyes varorana nemufi asi havana mwana musha saka mufi agara nevana vake avagara kwavo vamwe vakaenda namai vomumbomene toedzeka zvamakanditaurira saka vana avo vanga vari kumusha kwaamai vavo kwamureko saka nhasino baba vafu vana ndobva wauya pamutare koretezvo ndobva wauya saka nhasino wauya manje amai avo kavachikuda chiti ndakandibva panapa ugare panapa uri ngomaona chii una mwana mira utazva wakandudzi 35 years havana mwana nababa asi pakasvika pamba pakasvika pasina mukadzi pa35 years saka ndobva wasinza zvawakasenza ngoti vane mudhudhu yomutatu ipapa yakasvika nemurume wavo vanemba yoti room house saka mukomana uyo manje auya uyo yakuti munofanira kuti mubva noreko kuti hamuna mwana munomusha saka ndonye yakaenda kukoti manje ndiyabvadziwa zvandino chidzoka ndese kundotsvaga mambo chero mambo apedza nyaya iyi toyapa nyaya zvitumba zvaburitswa zvakanya kugoyera mwanasikana vabatwa nemudzimu ndobva atanangira mbatya zvazvakawaidzwa kanzi Dzemufi mbatya dzasingavadzidzirwa vai munhu saka mombe kuti penungu wani yakasiyiwa nemufi yamayapa ndiri kuzi ngaitowe bhatango taura zvonotaura ndikupa endai kwajuti mukazanyeri kwajuti mwena kivhiri parusa ndingati panhau yakaitika mushure mekushaikwa kwaita baba basa dzakasvika zvaviga baba mufa 17 chiviga baba pakazoti musi watakaiga baba ndo musi watakatanga kuda kuva Dzemufi wabuda novavasisi vari pakati vangu neawa sisi vacho ndo ndiani ndio sisi vako ya regai ndikuudzei zvese zvamuchitaura zvakanaka hazvina zvamukuziva hakuna mudzimu unobuda kana munhu akotsira pambasha dzake nguva iyo hakuna zvakadaro hakuna mudzimu unorozha kuti munhu achiri mumba hakuna zvakadaro panda kana mbatya dzisati dzaparadzwa pamba panenge pakasviba wozi vanhu vanenge vachikuchema hakuna zvakadaro mira ndikuudze ndakuudza zvoreva mutemo unzwa zvanotaura hakuna mudzimu unochema chitunhu achiri mumba mudzimu kana uri mudzimu wechokwadi unochema munhu achirwara wotaura kuti handei kugata kwakati kuti munhu arapwa ikise aporo zvada kuudza 2 hakuna mudzimu unobata mbatya dziri pachivanze pamba panenge pachikasviba ndiramba kudzidzisai ndozodzoka panyaya right une makore mangani 38 amai okuona kuroorwa kwavo here hauvazive baba wako wakakuchengeta here pakuberekwa kwako vakakuchengeta here hauzviziva anokuti anzina baba wako ava nokuchengeta iwe wakaroorwa musikana ukagara nomurume wako une chii 22 years apo une makore mangani 55 56 58 unogutsikana kuti vakadzi vomukoma wako unogutsikana kuti yanga iri mhuri yako unogutsikana kuti stendi vakatsvaga nomukoma wako wagara pamba ipapo pamusoro yechiramisa zvese izvi kutaurika izvi zvauya panyaya takagara zvakanaka takagara zvakanaka nyaya iyi chete chinyararaika hakuna voda kutaura kudi ekumbirawo shivangu pamusoro inini ndini ndanga ndakura pavana vese pane zvakaitika pana mai nababa inini ndochiziva baba vangu namai vangu vakakonana ivo isu tikasimuka tikaenda 1986
ndopatakabva ndandine 7 years tichienda tapiwa stand nasekuru baba wababa kunzi amaitai handienda kupa stand yako pauchagara nevanhu baba vari kubasa kumaundidarwe tikaenda tikanoroverwa huko nababa nasekuru inini ndiripo tikabatiswa huko nasekuru huko ikaroverwa. Taura nyaya yapatapanyaya. Saka zvandiri kunzwa zvekuti stand yakatsvagwa namai ava nababa ndo pandiri kuda kubatsira kuti stand ndeyababa namai wedu takatopavaka tika kitchen yanga iripo. Ndizvo zvere akavakwa ndobva vanhu yatakurwa nemunda atezvara sezokoma wangatauye saka vasauye ndobva vaenda vagara mukoma ndovakazosara vachitora achibva aenda pane stendiyo. Right. Ukaenda kuchikoro kai? Ndakaenda. Spouse yababa wako ndiani? Mutedzeri wababa wako ndiani? Mutedzeri wababa? Kana nhaka yababa wako ine mukadzi. Mukadzi wababa wako ndiani? Mai vangu inini. Ndati mukadzi wababa wako ndiani? Ndi mai vangu. Mai vako? Baba wako wakafa wachigara nani? Namai ava. Havasi amai vako here? Ndi mai vangu. Chiri kunetsa chii? Handizivi pavari. Takataya kubatsirwa. Ndosaka ndoda kukuudzai. Mombe hamuna chamunokwanisa kutora? Isusu hatina kwati today. Ndosaka ndakukuudzai mari. Tapota ayo dai mambo ndikumbira kutamboti taurewo kuti tikwanise kuzoyanana zvakanaka. Taura. Mai hatina kwati tipe mombe. Isusu. Mudzimu uchibuda handiti semumusha vanhu vese nana baba ivava nevamwe vasipo majenandoro vakazvinzwawo nevechechi yavanamata baba vakazvidiniwo vakazvinzwa vamwe vakatsigira vachiti tsanangudzo dzandaukona nemirega kutaurira ndaona zvakawanda ndoda kukuudza zvimwe zvako usingatoziva nyaya yokutaura yemudzimu wanzoda kuudza nhasi hakuna mudzimu unochema chitunha chiri mumba wandoda kuudza mudzimu wahandigamuchiri tanga wateerera izvozvo hakuna mudzimu unochema chitunha chiri mumba hakuna mudzimu unochema mbata dziri pachivanze mudzimu wemarabishi ndiri kuzvinzwa asi tatoda kuti titsanangure maitikiro ekuzoti tipei mombe hatikuda kuedza kutaura zvese zvamutaura ndiri kuzvinzwa toda kuedza kuti tibionesane panyaya yekuti takavati tipei mombe saka ndiri kuedza kutsanangura izvi zvamataura ndazvidini ndazvinzwa asi da kuedza kutaura bhara racho mafambiro azvakazoita kuti zvizonzi pari kudiwa mombe handiti isusu mudzimu wabuda hembe dzakugoyiwa handiti wakabuda ndobva wagara ndobva wataura kuti uyu munhu afa uyu ndine mhosva naye ndini sekuru baba vababa murume uyu ndakamusiya zvinhu zvangu ndairapa zvandairapa ndakamuti mwanangu pandichafa uchasara here uchigona kuchengeta zvinhu zvangu handiti mwana uyu akati ndinozvikwanisa asi akazozvichinja akaenda kunonamata akarasa zvinhu zvangu akanditsipika nanhasi kuti ndisabude ari mupenyu ainditsipika saka ndabuda nhasi nekuti iye afa saka hadzigoviwi nhumbi idzi mombe isina kumira apa mombe hono vanhu vakabvunza kuti toidii mombe zvikanzi isai apa muone zvainoitwa pandakagara inini ndinotaura ndega muchazongoona zvaichaitwa zvekuti hapana kazotauraiwa here ida kutengeswa here ichadzoka mudanga here ichaita sei zvapera izvozvo vanhu vakabva handiti vanhu vakati ngatisiyei tobva tasiya mangwanani takamuka mai ndo akatoti ngatimboendifamba ikumwe handiti hatina kuramba semuri vanhu vakaronga tichibva tabuda tichibva taenda kumuprofita izvi zvataurwa dai ngatiendei kumaprofita takaenda tese namai vangu varipo munin'ina wanyu handiti ndimiri handizvo munin'ina wavo tanga tinayo tichibva taenda pamuprofita watakasvikira hatina kutaura chinhu akangoti ndiri kuona mine misodzi pamatama asi chakonzera izvi pane ubatwa ushereketwa huri mukati memusha ende pane munhu wamakamirira nhasi kuti nhasi afa wamuri kuchema nayo saka ni nyaya iripo ndeyekuti munhu uyu ane mhosva yaainayo atori neushereketwa hwake 1 2 ane kubata kwasekuru baba vake asi muchaita mumwe munhu mukati memusha achaita semunhu ari kupenga asi achikuudzai gwara remusha nemi ndo vanhu patakabva tati zveshuwa munhu uyu akaita nezuro zvikati asi anenge achiita seari kupenga nekuti kutotaura kwazvaita mwana uyo aitoita kunge anotopenga nekuti tese hatinotozvinzwisa titi munhu anopenga saka iye akabva atsanangurawo futi sazvipi saizvozvo kuti munhu iye achaita kunge anopenga asi achikuudzai gwara chairo munozofanirwa kuriteedzera
gwara iri kana zvazobuda vanhu ndopakati ndo atisimudza nhasi zvikanzi ndiye akusimudzai saka imazvishora kake tikati hatina kushora asi tati regai titange tambodiniwo tafamba zvikanzi ndo nyaya iripo ende muchazotoripa zvakawanda nekuti kune mhosva dzakadini dzakawanda uyu munhu kana ati mombe imwe chete kuchitori kusena imimi dei maita zvipi dei maita izvozvo kana kuti ndidaidzei imini kana muchida nezvangu ndinogona kuuyawo ipapo tobatsirana handiti tikati zvakadini hazvo zvakanaka tichibva handisati tobva tabva pamba ndoda kudini kana kutaura nemi zvinhu zvese ndinobata kumberi ndoziva nemi ndotaura zvine basa usati tikwanzire zvekutaura wapedza here zvino basa ndanga ndisina kupedza ndadoti ndoda zvine basa zvine basa tazobva ipapo handiti vanhu ndopakazobva decision yekuti imi isusu zvadzine muprofiti ndizvo zvamakaudzwa neuyu handiti dei maita izvozvo nekuti neniwe hembe dzofanirwa kugoyiwa padirwa pamwaiwa mvura uyuwo wakanga abudirwa yakati dzinofanirwa kutanga dzamwaiwa mvura uyezve mombe yadini yaiswa apa ndaita zvandiri kuda uye akataurawo futi ndepapi patikamboguwa mbatsa zuva tisina kumwaya mvura tisina kuenda kuchera zvemushonga pamwe havaiti itiko ndakaroorwa hazvitomboiti dzinongobatwa ndokuti ndagara ndozviitika vangu vasingaitei izvozvo isusu tiri kuti zvomudzimu zvawaitaura tazvinzwa kuzhamura wanzwa here saka isusu toendera kuti munhu toda kusindisa namwe pamusoro changamiro takutsananguka vatauvanavana atosidzira anzi musha iwoyu musha wapedza vanhu ushandisa zita rangu uchiuraya ari kuuraya ndoupi iye mufi yakadzapedza saka zvinovava here zvinhu zvachikura ndati zvinovava here apa aiwa hazvivaviro isusu kunzwa kwatatazoita tikatangoti ndati saka zvindaniko zvinhu zvirikupedza vanhu ndozvani ndezveamai saka kurega here kuhamba ikadzova hama yako nokuda kuti pano zvinhu iye mukamanema pamusoro pakutenda pamusoro ichangapi kutaurika kwakaita urombo etitatunge mukamachivo ndomuno zvinhu saka kuliswe mombe imo isusu takataura kuti kulisa yedu mombe kuti zvadaitika pakuchape zvakaipatura kuti tisunungure nhuti dzigove izvo mombe haisi kutoonekwa saka zikuraidza kuti mombe ngaibude ya kuva baba uri baba asi isaka wakatengesa udambe hwake nokuda kwenyemba wakundika ubaba wakundika ubaba ende chadawo kutaura nditoa isusu tinobhiliva neculture but culture ikaenda tisu makastodian madzimambo tinochengeta tsika dzedu dzomazarire vanhu vatema but tichitaura nyaya yetsika dzedu zvamukutaura zvesukatira ashanda chandoraramira akatikudzei kusara memuchiombera tirangokudzai act yemutemo zvainoreva nezviti rudzi rwedu rwechitema hakuna mudzimu unobata tunhu achiri mumba kuromba mudzimu ukabata mbatya dziri pachivanze kuromba ndozvomushonga hachi straight mirayo raambotaura but rekandipaka patora nguva yakareba sei pambatora nguva kana chinhu chikabuda tikanoriga mbatya dzikange dziri mumba tingetavika here ndobvunza iro sese akapedza saka namandi baba ine pakashura ndotaura panhau yekuti zvoni inini ndakauya asi kutaura amai kuti ndakauya ndozibai pamba aiwa isusu amai ndo vakatiika baba vedu vachiri vapenyu uya pamba pamuri kugara ndopenyu kunyika kwamuri kugara ndokwamutumba munogara pamupenyu svika jesu achiuya mambo venyu tichavaudza hakuna anokwanisa kubvisai pamba pandiri panapa inonzi spouse yangu vakadzi vangu kana ndikati nevakadzi 10 vakadzi vani vangu mwana kuti adye zvinhu zvangu anodya kuru vana vangu anodya kuru vadzimai vangu ndozvoreva kutemoga mazvinhu zvitumba ndezvavava varume
isu tichakupai mwedzi wokugwa kutumba kana pasina action tinongoti totuma vanhu kupisai chitumba endisai kwatofana kuenda pamusoro changambi iye yakati zvinhu zvacho ndo zvake saka tisikurega mugoma tandingalende tanda uyo akati zvese ndo zvake iyeyo akati zvese ndo chimbomira kutaura nei iwe kana munhu ukachenjera toda kudzidzisai kana ukachenjera ipa zvake sari kunani kuna Kesari. Saka pamusoro changambi zvese saka ndakupa nemaika kwete asizvo zvese ndakupa ndilo zvake aiwa iwe iwe teerera uzewe iwe chembata dzako enda unoguva pamusoro changambi akati ndo zvake zvese aiwa iwe pamusoro changambi pamusoro changambi ini ndimwana mambo wangu ndaikumbirawo kuti panzi namhai isusu vana takazouya baba vauya ini ndandikumbirana nazvo kuti baba kuti isusu takazouya pamusha baba vauya chakaitika kuti tisaguve pacha ndezvinoizvi taida kuguva pacha dzedza nditi amai avo vakati zvese ndezvavo aiwa naiwe zvakataurika zvakadarika tatiidzwa zvekutauriwe baba ve guva pacha dzomwana wako wazvizwa here guva pacha dzomwana wako tora mbacha dzomwana wako uite gove zvisina kukundikana ndokuamba pamusoro imamo muda kupindira pakwenu ndikokumbira kutaura pane nyaya here kuwambacha pano nyaya here kuwambacha ndikutaura nyaya yekuwambacha ndatiwe ndokuwambacha dzomwana wani wako iwe mira kurotomoka kana kumuka zviurayika mukadzi yezvi enda kuwambacha dzomwana wako iwe imi bvai pambacha dzovanidzi nauye kuti hembe uswa hembe tingadzigachire zvedu asi muri kunzi muhembe imomo pane zvinhu zvozoka ndo mune zvinhu zviri kunetsa isusu vana saka mina ndakuzodza muhembe ndo mune zvinhu zvikunetsa imomo saka hembe idzi hamusina kuti gova here kuda mutumbi mutazipagore madzigova pasina mombe saka tingaderesa musamira tisukuzida shefu teerera udze zvandakutaura rega ndikudze ama yangu poindi yako yakanaka muhembe nomuno munhu akari munoyero ndozviripokura kwese ndozviripo tinofamba ndozviripo kwete angaba vachikutofema chaiko kwete angaba vachikutofema taitozvinzwa vachikutofema kwete angaba avanhu vamukuru vakatouya kumusha kwedu vakataura kuti tete vane vamurungu vavanochengeta saka tinoti nhasi vatizoti vamurungu vacho ivo vakapaona kupi nekuti avo titete vedu vakashengera hanzi vane vavanopedzera simba vakaomba kwenyu vakasvika kuvanati right zvisinei regai tipedze nyaya regai tipedze nyaya regai tipedze nyaya aiva igonyarara nazeti 10 yainobata musi wa 24 ndaikumbira kutaura kuti ndokuti isusu tigone kugarisana namai zvakanaka moziva kuti munhu kataura zviri munokwanisa kugarisana namai mirai muda kupai nguva musi wa 24 zvimwe wandotanga nemi kuseni ndikupei nguva adini ndaitokumbira kutaura pamusoro chinokutadza kuyachi ndaitaikukwira mari kusvika pano pano pandakakwira nezo ndakakwira $45 kuti ndisvike kupanyara kundo right chiteerera unge zvakutaura unodzokera 40 yacho ndokupa pamusoro changamire pamusoro pamusoro changamire
isusu amai pandataura kwenguwa isi kubva pataigara pamba taidzingwa namai ivavo havana mbudzi vagara nesu handitika saka ezvino baba vashaya kudai vari kungotidzinga saka isusu inini zvangu ndiri mambo ndini mwana wacho mukomana handichatsiki pamba pavo kurazi vabvunze kuti izvonipawo kuti vari kutishungurudza pamusha pangu ndiani akasvikako kubva musi watakabva pamusha family yedu yese ndokwakabvungi kubva musi watakabva musi wa20 kusvika pane here ndosaka aitaura kuti ngomwa ngaibve uyu achitida kupisa kicheni iwe shamani ndotaura nemwe baba vese zvavari kutaura zvishenda zvinzwa vachangadziswa 24 papa mapada tosangana musa 24 iwe wati mari yebhasi ndokutsvakirwa ndoida ikumbira kuti ndiende navo because handitorina pekutangira pachikuti ndibve ikoko ndiwe kana muchichida kundipa nekuti ndichatadza kutubva kwacho kuti ndiri kutoda kudzokera mangwana ndakasiya mwana wechikoro kubva mwari akaenda kwamutare imari $7 tobva ipapo kuenda kwandinizogara kuosbondem kuoda $4 no problem ngandimutaure zvinyore apa uri kuenda kupuka pa ndikabva pano ndichitoenda kumba kuhanje ndokupi kumadziro madziro pa panyakunda right hafu 4 5 o'clock ndikupinda mwarari wazvinzwa ndati hafu 4 5 o'clock ndikupinda mwarari unopiwa nhamba dzangu novakomana unondifonera unofanira kunge hafu 4 apa 10 of inyakunda ndichikutaura zvinyore ndokutaura nemota dzangu ndonokusiya mwarari zviri nyore hazvo but handina kana mbowacha kana hembe ndakauya hatiwa turaita makwana aiwa nguva dzangu manje dzekuenda usadaro wanhu usadaro wanhu tese tiri wanhu wanhu usadaro tese tiri wanhu saka endaunowacha ndandakurerutsira kai point yangu ngapambere nende dzakasviba mungadzinokuda wanhu tese tiri wanhu saka wanhu tikanga kubatirana kunyara alo ndichiri mudare mbotaimo right pamusoro yemakurokotanesi inini ndakamira panapa kuti hanzvadzi amaya ndinoona dambudziko rakaitika guru pakwasha wangu nemukurungai wangu vana vakatungamira zvakanyanyisa ukunzi mudzimu vakataura vanhu 3 vakabuda one night vachiti ndini nhengi izvo zvadzo ndikachamaza kuti mudzimu haungabude ukataura vanhu 3 kusvikira yenya kufanga asi andodonerwa nedhaka akabuda musi iwoyo usiku iwo ndopa ndakati vana vatadza approach yekuya kogara namai sevana vaibvawo havana kuda kupotera kuti mai zvaitika izvi inini ndinokumbira kudai ndakagovaka pasai vana havaizodya pfuma yababa vavo tisina basa nayo isu mina ndikuda kubvunza wanzwa zvandataura inini ndiri straight wanzwa because ndio zvandinosangana nazvo kurara wanzwa zvandataura ndakuti mudzimu wese wandigamuchira chokutanga sei chidaro ndiri kuudza vanhu ava unogona kuchena musoro usina chaunoziva hakuna mudzimu unochema chisuna chiri mumba hakuna mudzimu unochema munhu mbata dzisati dzaguma hakuna zvakadaro mudzimu unochema munhu achirwara utsvaga kuti ngarakusisei saka ndiri kuti vanhu vese ava kukura havana chavanoziva saka ndiri kuti ini ndosangana musi wa 24 ndichiri pamba ndaakubvunza kuti mbatya dziri uku dzichaya dzakatakurwa naadzimai vacho here kana kuti vakwasha vangu vachakatakura mhindi dzehama yavo tichiya kunoona makugura pasi handiti dzati dzinozvida kuona kapatinozviunza panapa kuti dzinozvingeri machiripiti anenge achiitika ndapedza kutaura nemi
Changamire ndachida kupindura changamire pamusoro ndachida kupindura seku nekuti kazopindura tega ndokuwashungurudza changamire ndachida kupindura seku ndikazopindura nawo ndikazopindura tatega zvinofanira kuti tinozonzida ini ndikumaya baba hatina kana musuhwani aite zviri kunzi naseku ava isusu tiri kuda kudya pfuma yababa kana kuuya kogara pamba indakatororwa ndine mushahandina musiwo kuti ndiri kuda pfuma yababa ini hatamusinhasi nekuti vafa nekuti chavo chaicho chandakati saka vasati tiri kuda pfuma yababa mbonyara amukudze zvokuita Vachiti amukudze zvokuita Vachiti amusatudze zvokuita shut up ini ndiri kungotaura ndatinyarara iwe amukudze zvokuita andikazovapindura mari yangu 256 chienda kukoti tosakana muswa 24 1 2 3 4 kudai padziro tauro ndapakati akasitaura ausimami mataura kuita zvese hazvina upenyu unozviziva here zvandikutaura kuti ndikutaura chokwadi kuti kana munhu asina kumbata dzake akurota musati mavikawo nemusati mavikawo unofanira kuti zavadika vazive culture hakuna mudzimu unochema chisuna chemimba pano nyaya apa paita nyaya mbiri dzokuti vanhu vanoropuka zvizoka vanhu vari kukweshera uno zvinhu zvakasiona baba kana chii kana midziyo kana motokari kana motobhe kana chii zvino zvese zvimata nyaya chakaipa hatitsividzi chakaipa nochakaipa toita nochakanaka uzvivisa unofunga kuti unogara ii kusvika kusina kuwamba chedzimwana wako ndezvazvatodai zvoita kumanje muzvazvezvikuya mwanjoona mwana wako wakuti mwana wako haana direction isu hatirege kutonga nokuti munhu haana direction zvikangofanira kuti unganitaura kuti iwe zvitatu ngadziuye pachimuswai 24 pano tione tidzi zvinhu zvezvinhu vaprofita tinovatsvaga vanoshandira tinovatsvaga tizvione noti tiri kuitika nditika vautaura kuti hazvigova nditika kuti iye mukwachina airamba hembe dzevangu futi ndisavadatuchi ndisavari kuna rega ndikutauri kana airamba hembe dzevangu ndati tosakana muswani wasvinzwa chete iwe kana iwewo ukaberekwa naMwari nomudzimu yangu usina chaukabata hakuna chinouya pauko kana chombo chomuvenga achirambidza kutumira kana kugadzira zvitoba zviriko nyanga dziriko asi iwo kana uchivimba zvinodarika wanza zvandiri kutaura chakaita kuti uchene musoro uchirara mupanyika nguva yaMwari isati yasvika munhu anobata zvakaipa anoenda nezvinhu zvani zvake ende rega ndikutaurira mutemo wemunyika urimo munyika mupurana akabata ngazoro hakuna munhu anotonga zvinhu zvababa kutonga inini motikari iri panzai semwana wangu ndeye vakadzi vangu garai matozviziva inonzi spouse yangu kwandiri vakadzi vangu wadziva zvakuva mwana wangu anodya zvinhu zvangu nokuwirana naamai vani amai havaitwe rafu nyange vasiri amai vani hatigadzire magaraji vana vako vanotaura zvinhu zvisikagonokutaura ende munhu kana akatokurira samwe akauya zvakanaka akatyoka kuna amai vanomupa pogaragara kana kuya kuna asekuru wacho mwana wenyawe muzukuru wenyu vane kuti agaropa munotaura zvakanaka but mukutsvaga twakawanda so amugadzire ukamana vana vako vasikuziva zvavako saka namusi wa 24 vanhu vaenda kupanzira vaenda kumira nokuvhara nake